Good morning guys, good morning. What say? So nasi tudambo clean amba medu tabane almost 3 months tisinambo mochinja mbo clean because napanda nenhumbu ndanda kurirwa, so papa sisina nokwanisa kubatsira dedi kusimudza zvinhu. Indri munhu yakutoti every after 2 months ndichida kumbotopidigura mumba mangu. So apa nhasi takumbo clean ini zvangu ndotomboita kawasheni kangu apa tinokona zvembe zvemwana wangu izvi tabudisa zvinhu panze timbo clean zvimwe taisa mudining. Zvinhu zvataunganidza apa izvi ndiro dzakazara pana apa dzoda kusukwa. Hatapedza zvandiri kuita mumba medu moda kupendewa. Say hi guys, how are you? Here it's Muyambo family. So sababa very busy but then nice chambo yoko mukadzi wangu kuti ambo look nice mumba make smart kutangira mumba kunyeva mukadzi, you see. So yeah man, watch until the end. So ndinotabudisa panze tangosiya zvihombe ati zvinhu zviri panze bhedha awisa panze. So apa tidambopenda tanga kusilingi yasipeka kusviba madziro still nenge ichibuda ichisvibisa madziro because tobikira muno mu1 room medu. See look inayacho irimo guys nezvimwe zingaita nenauti kadiki karumu gacho akafambi mhepo akana maevents. So initaumbonowa hembe dzangu tozodzoka time. So ndapedza washeni yangu guys, pasana nokunika kachira kangu akarapa ndokandasarwa nekunika washeni yangu. Ndatowacha washembe zvemwana wangu as you can see kuti ndatorova kawasheni kangu ndapedza. Nooneka here mwanangu, ita hai guys, warara ita hai guys, tatapedza kuwacha namama. Mama wakandibereka. So regai tinoona kuti dedi vari kuita sei mumba kuti vava papi nekupenda. Murume wangu ndipenda guys, vanoda penderwa dzimba muno muSouth Africa kana kuZimbabwe. Just contact noisa message ku inbox kwedu tinoku responda because we really need a job. Look guys, my husband is working here. Arumbopenda ceiling sasa mwe tunayache iriko guys. Motoshanda that's what happened. Basi madama mambo kutaputa. Yo mashanda shem mashanda. So apa ndaudambobika imbobika say something. Napeza what? Okay, say basi. Okay. So guys, regai ndimboita zvekubika. Napedza kubika ndozosuka because nzara ndakunzwa nzara. So tinenge tichingotaura chingokutaridza kuti tavapapi ke. So now ndakumboita zvekubika ndichisuka guys. Tokamisa zvese ndotobika pana guys. Don't mind zvinhu izvi zvese zvirapa izvi zvina dzese dzirapa idzi hamusi mumba mangu. Mumba mangu ndinoona kugadzirwa. So zvina dzese dziri panapa hadzina basa neni. Ndatombozama clean kuti ndigowane kugadzika stove yangu but hazvicheni zvagara zvichingovapo. So now ndakumboita zvekubika ndichisuka. So apa ndichasuka tese ndini tone excess yekubata
come here. They are very very busy. So ndine ndichitoita basa racho panapa. So ngatiswere tese zvedu. Charo muno gini. Tibwini. Dai chishoko da manganga not manyoro. Ngoje kwa niso. Kadaro musina ete muviri menyu. Pamukaza muna ete takutozviriyela izvezvi. Hatina ete muviri. Muviri menya muna ete. Isu tine magetsi kasine ete. Live nenyotro. You understand? Because they want to ask and I have to try I queen but in today button got sick and it's okay yes. You understand? So the net 80 the name gets young. I want to say for the you be Kubina.
Yeah. Iti. Si nana. Tata, hi guys. Tata, tani naguta mkaka. Tani naguta mlapa mkaka. Naguta. Sikutaura ka? Taguta. Taguta, taguta. Yeah? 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 Jadi say Nana. Nana. Ele. Utika nele. Mawe. Dadu hata mama mromo. Magutera mkaka simba mwato. Mwato mkaka. Oh maguta. Okay. Itati ndakajungwa nezuro kuti ndikure. Sorry. Taura zvako. Tababa ikaisa mama wangu akumbonoona dhedha achiita basa. Apedza suka ndilo dzavo, ne? Tombosuka ndilo dzedu. Tombozorora tozosuka. Tozosuka timboona dhedha achishanda. Tichivaudzira zvekuita, sorry. Udumbu unoko. So guys, maswera sei yo tava almost kupedza. Tapedza zvidukisa zvinhu zvese mumba, but inasandagesa tedzoenda nogesa. Achipedza kugesa yangobata umwana ndichigesawo, but yo izvezvi nguva guys kwadzaenda. It's now 28 minutes to 8 p.m. Look. Namedu machena zvisingaiti guys yo, but munhu aneta. Ndaswera ndikabereka mwana kumusana guys. Kaipa. Chazonyatsa kutaridza mangwana chatora video kutaridza kuti zvinenge zvabuda sei, mba medu makamira sei, kutaridza zvese. Ndanyatsorongedza guys yo, ndaneta. Look, this is our kitchen. You see, this is our bedroom. Zvinasazvotonyatsorongedzwa, as you can see. Kuona timbomiro darimo uchene waneta uberekwa berekwa zuva rose. Bye bye guys. Chazokutaridza mangwana kwaedza.
Ndodorara ini mwanangu. Wapedza kudzapera. Dzapera. Good morning, guys. Good morning. Say. Morning. Kurusei amani wabereki. Kurusei. Kuna sezvo nasi takatorara zvedu marembo ane zuro tichishanda guys. Wakatoona palife makatoona palife pedu panga pane vanhu guys. Rambai muchitijoina kumalife. Rambai muchitijoina. So guys, takuendera mberi nevidhio redu. Tamuka manje makuseni sisorara zvavo. Sorara sisi. Ndikakuda kutomuka vaenda kubasa. Ndichasara ndichipesa zvakasara ramuzoti muchirongedza mupedzi zvese. Tombosara ndichisuka ndiro dzese dziri mumba washeni. Nice. Hembe dzakasviba ndombowacha. Ndizokuratidza baba kuti mune maita sei. Ndimakachena guys mumba mangu. Kana zvamuchitoonawo madziro achimotona kuti mumba makagadzirwa. Thank you my husband. Welcome baby. Chichenesera mumba mangu. Smatira mugadzira tangira mumba. So guys, ndichingokuratidza zvese zvandichiita ne. Bye. Hi guys, Morise. So I am done kurongedza zvese mumba. Tapedza manje. As you can see kuti mumba medu makuluka bro. Makapendewa zvakanaka. Muri kuona izvi guys. Ndo one room yedu. Ndiyo one room yedu. Iyo yatinogara guys. Muri kuona dai. Ndazorongedza ndapedza manje. Ndapedza. Nezvamaita manje izvezvi. Zvamuri kuona izvi. Ndambozama kurongedza guys. Yomba macho mudiki zvisingaiti. Mudikisa. So yo ndatorongedza chaiko ipapo. Ndatorongedza zvisingatoiti. Uzotoshati zvinhu zvacho zvitoita pai, chochisa papi. Timbeda uisa papi, ukada uisa mbeda pakati peimba. Mumba macho mutosara futi musina space. So ndo final guys. Thank you so much for watching our video. Rambai muchiti supporta guys. Musakanganwa kusubscribe. Tisati ndaenda. Mama kunaso kushawati ko why ndishora video ndega. Ndambotaura makuseni kuti dede ari kuenda kubasa. So apa ndiri ndega na baby girl wangu. Ari kumusana zvake. Saka tingori tega. So ndatirega nditore video ndichikutaridza zvamaita mumba mangu. Munoona izvo muri kungoona izvi. Ndo mumba medu mutoilet, bathroom, kitchen, bedroom, dining, zvese. Thank you so much for love and support guys. Rambai muchisubscribe YouTube channel yedu, muchitifollowawo ku Facebook page yedu yakanzi Muyambo Family. Ku TikTok ndizvozvo.